Ishamwari amai va Dioni nemi amtozi Dioni wacho Dioni ndiye musikana ari kudana kana stana achida kuparadza imba ya Olinda ndoma miraketa nyaya yacho right asi tinopinda vainonzi female celeb of the month of March right apo kapo tinobva tatotanga nayaka iye Dioni Mungofa ano Chantel Mungofa achibva angonopinda ipapapo achinotora iye achinopinda zvakare pamanominees female celeb of March. Tova tapinda zvakare pa ndinomini number 2 Sopo kuda baso murungo zvionera mega kuda mutambi wema Mighty Warriors. Menoti randi akaliki serekuti rakangolika rega asi rakalika murungo ziyara kalika racho. Asi ini ndirokuti vangati muregerei zvizhinji zvakatiitira senyika. Saka toenda pana Olinda. Olinda adzoka zvakare. Tirikushaya kuti Award here say asiri kuyatsotora because adzoka zvakare achinoti aiwa murume wangu ndiri kumuda zvakare nevanhu ko mupamhe zvakare ndakanzwa mumwe mukomana anonzi kuda chamisa ari kuAustralia akari iwe haikona kupusa sechikwama chaOlinda avenoti aireve zvakasa tirungoziya kuti Olinda naStana vadzokerana zvakare right saka award yedu mwaka uno inotorwa zvakare na Chantel Mungofa Chantel Mungofa aiwa mai vanetsa paFacebook kana musiri kuvaziya chitangai kutovaziya izvezvi right topinda partner chinotio the male celeb of the month of March pa male celeb zvakare pane inonzi hunger for fame asiko zvino manje ndirikuona kuti fame yakavaremera Trevor Mawoyo vakabva vangodzima neaccount yavo paFacebook vaudze kuti aiwa tiri kuvatsvaga ngavadzoke havanga vanyanyirwa miera shato imbomira kudaro vanhu vari kubva vadzima maFacebook account avo Trevor Mawoyo ndovanotora inonzi HFF Hungry for fame. This is the male hunger for fame award. I want to akuku ziva iriva Trevor. Vapedza mabebi ma inbox umu aiwa vari kuvakamburira. Right, Trevor tapinda pana anonzi male celeb of the month of March. Iyo kayo. Right, our nominees. Pekutanga, tine mukomana Charles Manyuchi. Charles Manyuchi. Ndiye mukomana ari kutanga kupinda pano. Nominini makaona zvakaita kusimuka kukwira ndege kuenda kuSingapore kunorohwa in 2 minutes here akomana 2 minutes here. Kwete fungo kuti ndiona zvigona wega wakazvozviitwawo. Right so Charles Manyuchi is our nominee number 1. Number 2 we have got Praise all the way from Gokwe. Praise. Kamukomana kanetsa mbawa akachinyepera kuita baby naika. Kobva kanokechwa kobva katiza nemari dzevanhu. Praise usadaro ari kuzviti praise asi zita rake chero chato chanoritsvaga nekuruongorora harisiro zita rake akazosungwa akaiswa mumaoko emapurisa maprisa acho navo aitonakirwona praise imbomira kudaro then nominee number 3 tina sekuru vekugadha shumba sekuru murungozvo sekuru rega timbovasira nguva vataure sekuru tibva ndairova futi nebranch saka ichibva yagara pasi payapaya saka ndofunga yange yakutemira kuti ti handinoburuka manje It's a bag, a pain, the Raman did move to me. And the honor, it and go to our room. Chibanda sweet and Chibanda could cut up and sun up. Chibanda butter and fairy, it says. I was with my yoga gators, but did you put a murrain to put a nip on the basabu? Did you see Kazabu? Was it millions of blue cuts? I didn't mind your Chibanda Mumbaso. Right, Sekuru Diva.
sekuru vakagadha shumba 3 hours asi award yedu yemwaka uno inoenda iyo kuna Charles Manyuchi akanodhandwa vamwe vari kuti akadhandwa vamwe vari kuti akapondwa vamwe vari kuti akachaiwa ikoko ku Singapore akanorohwa ikoko zvakaipisa tiri kuti Singapore tiri vamwe chete inga vakuru vedu vanomboyawo ikoko angatinzwananei ko munodarireiko tobva tapinda pane yatinoti overall winner of the month of March comic award overall winner iyo manominees acho panoti Chantel Mungofa Shanti akapinda zvakare kwaita praise mukomana wepa Goku apa izi anzi Goku man poses like a female kova kwanoti Charles Manyuchi is our overall winner zvakare ipapa ari nominee asi winner we month of March comic award tinoipa iyo kuna Charles Manyuchi ari kunzi aiwa akapiwa bhegi mukomana akagarira mari kumakombi vanoti akapiwa nhingirikini akagarira saka tirongoti ngatirambei tiri pamamonya ipapo tisingakanganwe kutenda masponsors edu nhaika tinotendai masponsors vese anoramba achitsigira comic pastor mwaka uno tinokutendai tichiti stay in touch rambai makajoinana nesu April ngatirambe tichirelease masextape manotri tinoramba chikutendai vatsigiri va comic pastor tiri kuti ZRP police officer vaive kurelease sekte rakanonoka kureleaswa dai rakareleaswa nekurumidza maikwanisa kupinda pamawadzi papasi ngatikurumidzei mwedzi waApril uri kwatiri let's do what we can do to have this comic awards rolling tinokutendai chose mwah.